zise ndotangira ipapo lazima kabisa ka software kaya kefie awuzona ukuziziya rokuisusaniswe nanava iwe jangi sapoto chitaurwa jangi netuma-jangi kuti takutengesa oil base maiziya ndakaregera zvinotisa kuti vanhu vaone zvavari kuona serious work maiziya wezi not bad man kana ka broken english amene kana kasirika broken english. My life is private and confidential. Don't disrespect enemy residential like presidential. We've got potential. Music, you are on it international. Trust your instincts, tell them the idiot. Read them critics. Listen lyrics. Keep your distance. Ndakadaro. Namo dzangu dzingani dzandasangana nadzo panapa. Ndarwara kangani panapa. Iwe jangi. Wanenza hospital kangani panapa iwe ndichirwara panapa. Wakaumona rini panapa. Wapedza mona rini panapa. Wangona wawanike pamatambudziko maiziya about those who care about me. Wanzwa. Kana zwa kuti vane basa nekuwana mabenefit. Vane basa neni. That's the main concern.